Makadiko wazukulu wangu. Mwezi umeelewa mwezi wapo? Mulizopana hapa ndiani? Ndini sekuru. Title street toka. Mungu. Okay. Ina pesa mwana jala alati. Hanzi zvakanaka muzukuru wangu wakadiko. Ndiripo sekuru makadi yenyu. Pone mena kwa rafika zindare. Hanzi kwatiri kuno kunonzi kuchi? Anonzi pa Steel Fontaine. Steel Fontaine. Steel Fontaine village. Pa plot number 22. Sabu kwako ta. Hanzi sabu kwako ndiani? Sabu ndikatoma. Ndona. Mambo wako ndiani? Seke. Tana lefa na agimahi. Zvakanaka mambo wako kamudzere kuti kuenda kunobatsirwa. Kwete handinambokwanisa kuwana nguva yekuvaudza. Sabu. Ko Sabuku? Hapana wandakakwanisa kutaurira. Sabuku aliponi? Sabuku alipo ere? Pana Sabuku ere? Panani womusha alipo? Ininde mazeja. Hanzi zvakanaka wazukuru wangu chero vese wasipo asi ndazochenesa muzukuru wangu kumubvisa muhondo dzakaipa dzakabata ega ndizvo naye. Udangu ya montanga yopo ndapwa panganza kunda chiripo yatia. Uyu muzukuru wangu anoda kubatsira kuti agone kuchera panhau dzake ndizvo naye. Amen. Wailongo analitawa yati inini ndataisa. Hanzi ndinoda kuti hama dzemuzukuru wangu dzive padhuze naye kusvika kumudzimai wake. Ama. Anababoro. Anozati hama epano. Wafabia mkasa kwao. Hanzi mudzimai wako ari kupiwe? Mudzimai wangu ari pano. Tana life house labongo mjingoza kuna nyabe. Zvakanzi kuya kwandaita pano muzukuru wangu kuwirirana nazvo here iwe mudzimai wemunhu? Ndiri kufara singaiti. Ndiri kufarisa. Samula nini tika? Hanzi zvakanaka muzukuru wangu wandifarira kundauya pano nditi? Chokwadi ndafara singaiti siku. Namambe hapa amene adafuna kuti opuwa kuna amene wasola. Hanzi zvakanaka ndoda kuti uwirirane murume wako ubva nhasi ndamuchenesa. Aiwa ndotenda sekuru mandipukuta musodzi mushaona. Iwe bona ndakata ntari yanga ndari mfiti mangu amene odai kwa po. Hanzi ini ndakakubata mudare mangu muzukuru taurira hama dzako kuti mushonga wakaiwana kupi? Ini ndakafamba kwakawanda ndakatora mishonga ndichitsigisa pano pamusha. Pakauya ng'anga pano dzichizotibatsira tichidziirira vana vangu kuti vana vangu vagare zvakanaka. Handina kuziva kuti zvandiri kutora ndakatapuwa zvinhu zvakashata. Saka zvinhu zviya zvandakanotora ndo uroyi hwangu hwandakaita nekuti ndakanotora. Wafika yobo Chipinge. Hanzi taura kubva kuChipinge. Na Nyambe wada kwanza mepa siku. Kwese wakabata mishonga. Na mangu wada konza kugeti kumene pa jeni atadeti. Nemishonga wakagezesa vana kunze kweyadhi yese tsanangura. Chokwadi ndakatora mushonga mwacho tikanzi bikai porridge kani nganga pano kati bikai porridge vana vakajikira kugedhe uko zvikanzi musacheuke kusvika kumba tikauya nayo pano ndichiti ndikudzirira muri yangu tikaenda kuChipinge kuchifambira mwana ashaya tikanopuwa zvatakapuwa futi ikoko tikauya nazvo pano tikati chiti tikudzirira vana vangu kuti vasafe asingazivo zvati. Hanzi zvakanaka akafa ne17 years ndiani mwana wangu? Tunamaana na set angari form 4 anga kuenda form 3 angari form 3 waka mene konusola namo. Hanzi kufa kwake kwakakurwadza here kana kuti hakuna? Kwakandirwadza nekuti akatofa ndiinaye inini kumapostoli mumatumba titotanga tende nditori naye pamapostoli. Longo na Rita Shimbane Bata wa Chilongo nero wanara ndapo yobo silango na bonyube yapo. Hanzi mba yonorara ndeipi chimbotanga bvisa zvinhu ndeiya hanzi pinda mamberi chimbotanga bata zvinhu nekuti zvingatize terebiti isela makai digeri mpupu itaba bwa hanzi ndibatire muzukuru wangu anditere kwatikenda mabvisa zvinhu meno bata muzukuru wangu meno mukatema handiti
Ifuna mtodo. Na mtodo ndakuita hapo. Anzi chimbero iri mumba asati pinda mu yakaiswa nemana mumba. Iri mumba imo. Okay. Kala levi ninasepa. Anzi mireba panapa. Anzi kati mireba. Atepa. Chimbo. Light ngalo. Samaji. Anzi wene light. Chimbo. Wakaisa papi chimbo. Katika Mtodo. Anzi zisembe zese. Mtodo ruponi. Zisembe zese. Mtodo mdaika mwapo rupo. Anzi zisembe zese sema. Mtodo rupo. Mtodo. Anzi tuna chimbo ndaka kupa. Wajilongo na wanarita. Anzi chimbero. Papi amabara. Chamili zeta. Ndai na. Okay. Ndai na meta. Ndai. Ndai. Pesa ide. Ida nama. Anzi veneka. Anzi enda kukona. Wewe kutoka mwenyewe. Kala mtodo mwenyewe sababu. Anzi veneka. Kala mtodo mwenyewe sababu. Anzi bata junap. Anzi gazgap. Nante. Anzi tola monaki berenda. Monaki. Anzi berenda. Success. Build it up. Wegari tikuja. Anzi ndatu bata wege zvinhu zvako ndatu bvise hembe wana uchisa kona uko. Zvawana chinhu chako, ubvisa chinhu chako chikukutambudza. Anzi hembe dzako zise kona uko. Bvisa iyi gumbeze useko. Saipo kona. Madzi. Havana unza uvure mvura. Madzi na mpupu. Weso. Amwinjodo. Chawana bata zvakasimba chakakutiza. Talivi. Anzi chakakutiza chinhu ichocho. Ini ndakutodzokera. Ufune mvura. Upu. Weso. Anyayika ini mvura. Nza zese. Tsana mayako. Andatu bata chinhu chawana papo chenjera papo kulo. Bata chilicho. Itai. Bata nesimba icho. Akata maso. Anzi bata. Kata venapi? Iyo andi ushongo wako korobere. Kata nasa. Anzi bata chikwambo chako ichi. Mpupu rubani. Vula na Mpupu rubani. Ika mpupu manja. Anzi bata ichi. Mpupu manja. Ika mpupu manja. Anzi bata chinhu chako. Soni kata. Anzi bata chinhu chako ichi. Kata soni. Kata evi. Anzi bata chinhu chako. Bata zvine simba chakakutiza ndichi. Anzi bata chinhu chako ichi. Wakandamba. Bata. Najua. Imwene oset. Baidi hapo. Izabo. Ika balance.
Mangu amene mlaekwa una frijori umene Chipinge mudafika tamo ndia zetu. Hanzo kona mshonga yako iko Chipinge. Chato sti umene uviliseyo ndinapeza mwana jodo. Umene hanzi mwana akafa inzi Titus futi Tito. Sio kongoko mpa zita lako. Ndakampa zita rangu nekuti zita takangogara tivi zita regomba nini kuti ndaimunda ndeni. Gombo la chani la mangu amene chibare chako zvakasimba ton. Nsolabini izaisi. Hanzi bata chinja chako zvakanaka. Bata sei. Yamene yanzo wakati. Ya, bata so. Ya, ya lero bwani ya Febia wakam. Ande banzi. Hanzu ulikuona mshonga yako yakabata ere. Swalaji. Chicha kaitika kuti gesero wana kunze kweyadi. Taiti ndikudzira muri yangu sekuru. Andambonotsvaga chinhu. Pesa nini sabata nsatu ya kugona. Wakagezesa wana wangani mshonga wakabata. Avetse muri yangu isi yave pano. Kunzeko vanga vasipo. Iwepo chano wako meno? Iwe ndiani wako? Mangu amene chaleli. Hanzi mshonga wao wakabata akakugezesa wero usiku kunze kweyadi. Nani sipo. Nandiri kubasa. Wakagezesa mshonga na baba usiku yapa. Bwani iza? Yesa wakagezesa mshonga usiku na baba wao yai. Maitinashe. Ndaka. Lasibu ya ngobo. Wakanga varipo uyai. Baza nguo mjojisi. Yesa wakagezesa mshonga usiku uroi. Yapa. Maiduba. Maitinashe. Monica. Maitinashe ngama. Monica iwe. Babu kambeseta. Maitinashe. Kasika kai. Ngafambi. Albo? Hanza uliko. Ababa amene ne. Right. Iwewe. Ngena tamu la. Wakaenda kuna ndunge. Nditika? Kuchipinge. Chicha kaitika wewe ne mdzimai wako. Imera ni sekuru. Nisabele yakuika mangu Kwa mukaenda kunoshandira kuchipinge kwa ndunge. Chicha kaitika iwewe ukapinda mdzimai wako mudare kana mdzimai wako akazomshedza. Zvakapinda tese. Ndakataka kupinda zvikanzi amai ngavamire ione mari uya uise mari mupureti. Valesa mari mupureti. Ndovanzi ngavapinde ndobva wapinda. Chongera ungaona ari ngambira na. Ora ngatipere papo muzukuru wangu. Chicha kaitika pagora Titus nemaprofita. Rakacherwa. Wachazitewa taito umenewo washikanika mbele najo mangu yachida nkobidi ya omu. Machera pagora Titus. Makazobuda makuwirana nemaprofita kana makabuda musikawirirana. Takabuda singawirirana nekuti zvakabuda ipapo chinhu chavakabata ipapo ndakabva ndatora amwa inini ndikati inini handichatodi zvese izvi nekuti zvaitika apa ndezvefeki. Namsolatele yana lero namene nongonzamba najedu. Uri kuona mudzimai wako uyu muzukuru wangu. Ndinokumbira umusunungure urege kuzobata futi mushonga wazvinzwa. Handichabati futi mishonga yerake kana enda itoti ndiri kuchengetedza mhuri yangu sekuru singazive kuti ini ndiri kupuhwa zvinhu zvakadai. Uyakonza nchito mbanga imene ni asala bono. Inda roseni nankobidi unakonzana na cheti. Hanzi ndiri kuona iwewe wakabata mishonga yekulombera kuti ugone kuwana mabasa. Ndikuona uri munhu akashanda maokei, wakashanda okay kupi? First Street. Mene ndiyabva kutani yachi. First Street iri kupi muHarare? Iri mutown muna First Street chamu mutown. Kuroza kama. Wanga uri chi pa okay mawashanda wanga uri mushande kana tonga uri manager wa okay? Kandi manager wema takeaways ose okay nema restaurant nema ngeki nema restaurant ose okay. Washofika pa internet. Alright, washanda muna okay. Chicha wakawana kana benefit wakawana kana mali wakawana kubva washanda muna okay. Ndaichengeta mhuri yangu yagara zvakanaka zvese zvinhu zvese zvanga zviri right. So lero napeza chipoyo bona kawareza yani. Saka nhasi uno chakuti icho wakashanda ndechipi? Zvakatowandisa but zvaparara zvese zvapera kuparara. Sitaruka kupona. Zvakaenda kupi? Handizive. Chode step ndimene. Wazviona here kuti pfuma yekuromba inozogoparadzwa neuromba hwayo wazvinzwa? Kana lefa teju. Imene chova teju ndimene aka. Ichi mushonga wakabatwa na baba venyu azukuru wangu chikwambo chaikushayisa mabasa nekukushayisa dzimba. Naona pano musola anyoko ni adeni amatenda adali hapo. Ukatasa amai awa na babawa itapeleza umeno yachenta. kuwirirana kwa amai venyu na baba venyu kwakanga kuri kushoma nekuda kwechinhu ichi nekuti chairana na amai venyu. Iwepo mamuna so kubera nyumba so mamuna dampeza za tufi. Iwewe chero ukaona murume asi murume wangu asikamukoshese ndizvo naye? Ndimene uchalili. Ndo zvaikonzeresa mazvonza.
Nimkwete kwa mwisho wa dishwa shwa mkagarede chinu chakadai so insani mukateko iveli inda pesa iwepo andizvizive bamba natira uchopo visindidzi mangu amene ndakatepa ndakuiko yo mzukuru wangu wakati izvi zvikukunetsa kuti ndezvani yo mushonga kwabata ku ndezvani mishonga ndakabata sekuru anditika andina kuziva kuti yakapanduka kusvika apa natire nochita nchombo risiyone yakhala kosikama alright yo pauka kumatare kwangu ndakakushandisa kuita muroho here kana kuti handina amuna nila alright chimira vamwe vako vakaenda newe vakuudze kuti wakasanduka here kana kuti hauna bwani vamwe vakaenda uyo hana kumusandutsa here marasanduka baba mukatoshe barokurati taura chitara seku mwana ofiliseo menewo udachita manja so zina mayoko ndikuponi ameweka sasa alright pa mwana wako iwe Titus anditika mwana wako akafa achitaura nezvezita anditika reruoko kusangasana namanyiwewo ruoko rako rwarara kuti akastroka amuna kuona here baba apa akasanduka achibata ruoko rakastroka sei rakafa nemwana kana inizo zviritorwarawo nemaoko kana gumbu iwepo choka pamene pajepa nakatana achiti mfiti na matenda yachita filijori ndimene pachikani isaisi ukuona urwere hwese hwemaoko ichi ndo chaikutonodzai maoko azukuru uri paakapinda mudare mangu richimusandutsa amuna kumuona here achibata ruoko zvakanyanya kuratidza kuti akurwadziwa neruoko rakafa nemwana zvakaitika rikatozvimba zvaakaita nada kufuadzira zvakanaka mira apa iwe muzukuru anyoko amai mira apa right chii chakaitika amai vakasanduka zveshuwa baba vachitaura asi vane zita ravaidedza hanzi baba makasanduka zvechokwadi nadzimai venyu riponi zita randikataura ndirani nderasekuru baba wababa ndo ravaidedza vachitaura kuti baba vachitaura vaitonga vari kuvaona piyo here piyo vaitonga vari kumuona yarero sejisitemo ndibvuwa wizo menewo achitikati nhasi uno muzukuru wangu hamuna kumuona here uyu nditika piyo ngauya apa apiyo warumbe apiyo Sekura okay nanti problema apiyo mene mfuna abwere ntare yanga start mawa idameni ole zvakanaka piyo ndokuenda naye kumatare kwangu zvakanaka isi auya auya hey dap iwepo piyo levi hanzi iwewe piyo nditaurire mushonga wakabata kubva uchikura kusvika pauri nhasi uribona mira ine udanyepera nini aiwa ini mushonga wandakabata ndokuzvirapa ini imvani piyo ndati wewe ndiudze mushonga wakabata kubva uchikura kusvika nhasi uno ini mushonga wandakabata ndokuzvitemera miri wangu ichirwara nekumwa chese nanti bro iwepo piyo alright zvakanaka piyo iwewe ndisati ndakusandutsa kuita muroyi unoroya here kana kuti hauroyi nada asakusokomesana zi upana piyo asirezvounetsana ganimboona piyo piyo risi iwe piyo ndikamvyande nijeso kamani ukutaura chokwadi here kuti iwewo ndakuda kukusandutsa muroyi hausanduke kuita muroyi handisanduke kuita muroyi nekuti handina kubata mushonga vana vangu ivava vana vangu ivi navana asati alright ko ukasanduka kuita muroyi unondibhadhara nei nenzira yekuti ndosanduka ndaita sei ndabatei nantira iwapo ine nachitiwa zvakanaka mamuona inga mushonga wandiri kukutaura yekuti ndakabata ndokuzvitemera miri ndo mushonga alright yaso muzukuru wanga zvakaipa ndapuwa newepo mushonga waizvitemera wakanga uri wechii wekuzvirapa miri wangu kana uchirwara kana musana kana makumbo iziko riti meneyo yachata alright ndoda kuti mese muteerere mukumuona here piyo wachilongo nawana ati adapuwa meneyo izvezvi ngaapinde mota mangu kuti aenda kumatare da kuti anoona pagirazi kuti tione kuti wachaona pagirazi muroyi ndiani ova mazvinzwaka yo piyo ndikuenda newe kudare kwangu unopinda pagirazi wotarisa girazi rangu da kuti uone kuti wakuona ari muroyi ndiani ova wazvinzwaka pano here kana kwarara nantire msta kwarare chao mzukuru wanga muuzeri ama achitisuka mene konsola right pinda handi yekupiyo mpateni saki iyi ndo mushonga wandiri ishati ati mene yangu yembe ndiani yangu sap
Sagi tupo. Pana saga. Imene inada uchisirani. Zikulino muzi umene kuna wang'ono. Mawa warashita. Iza supisira pana tunozipistira kumatali ndizo naye. Pio na imwepo afibi yako suru. Iwewe na pio pinda mota tiende izvi. Chandiri kuda kubvunza sekuru nekupedzesera kukumbira kubvunza. Ndicho chihere changa chikonzera mhuri yangu kutambudzika kwese zvapera here. Musha wangu wachena here. Manuel. Jan. Matito. Uri Martin ka? Yes. Ngarari ni atabo umene unachitanga. Iwewe. Umenewo ba yodi stop. Kustroka kwese kwa wakaita zvaikonzeswa navanhu vaviri ava. Wasvinzoka? Mamwe mwepo. Zvimwe zvinhu. Ikaima ine ndiye barisa mwawereka na ashaka. Zvimwe zvinhu zvise maoko mangu, zvimwe zvinhu ndichazvipedza nokuda kwapio. Handitika kusvika talapa Monica ru. Ndabva riponi na morashi tumwe. Ndakakuti ichi maerana na Monica. Ndamuzena wena sa. Ndaimuzira kuti Monica. Zvakanaka Monica ndikumuda matari kwangu mangwana. Jambo yamo kumbira kutenda kamuri sekuru kana kuri kuti zvamaita izvi machenesa mucha wangu. Na Teresa Dani urachiti yako. Yo mzukuru. Bwani. Na Teresa ine ndipo nyabezo. Mangu ya kuinga pa nyumba. Ija hakimu. Inini handisingange kutaura. Ndati dare renyu riri kuperera pana pio uyu ali apa. Kusvika ataura chokwadi chake. Ndizvo naye? Pio achakudzai zvakawanda. Handi apa akutaura zvakutaura ka? Imimi zi ndudati Pio apinde mota mangu zvitende warara. Handi? Handi bude padzi? Pio handi? Funa tsaki. Funa sagi na sauti. Enda masiyangu. Gachoka. Sagi na sauti. Chimbo ya Saramumba. Hanzi chini chabvisirwa muzukuru wangu ndakuchiona here chabvisirwa Title Sito. Ndokumbira kuvhenekerwa tore chimbo ya sekuru. Auchazovheneka. Amwenjo lachita nodi afarika. Hanzi wadakuona chini chabvisirwa Title Sito ndiani? Njo alavi nisema nubesi. Hanzi wadakuona Sunze Mokotoni? Hanzi wadakuona chini chabvisirwa muzukuru wamenewa mangu ya ngamasda da pesa yaka. Hanzi right. Gandukuratidzei handitika? Batidzai mafoni munhu wese malights. Batidzai light munhu wese. Chopaini na saba. Hanzi ansura anotiza baba. Kata mama. Bata hapa mzukuru. Usalizi sitema. Handati muone kuti uroyi wakaipa nditi? Imene idauruka samvara manchi. Iyi ndege yeuroyi yeusiku, maiona here? Udampeza mweso ndiitama ngonasho. Mushonga wakaipa nekuti paunodarika unohwarisa vana vadiki vacheche chero nowa, chero vana kudiki kufa. Ova? Wazvinzoka? Na amene amesavini yashavini. Chero vakadzi painenge yadarika musuwo unoona kutera mazuva asiri yako kuenda kumazuva ana mai ndizvo naye.
Amatenda ya mwendo walafika wakusimama ediso ya ngwago so wazata. Makashika chikadalika tepa maradzana zenzira muneta matambudziko emakumbo. Nditika nekurwadza nezvibereko. Over? Wazinzoka? Sanamini. So yachita ziguridi mango yacho. So muzukuru wangu achena atichada kuti mumunange futi uroyi mazvinzoka? Barakala na meneo uyakolisa udachitatia amini. Wabwani? Ndiwo akapanduka iwe. Wabwani yazaba mshonga. Uyu muzukuru wangu. Mshonga wacho kwa iwepo. Iwewe. Kwangu wakaiswa. Ideso, nyararaizi. Hayadi, not ini. Mimi ndandiri mnofana kunyarara. Manzimi mumuri kwendwa nemi. Dad. Mono utarisa pa grazi. Mozona mabasa ese enyo achabuda pa grazi makatarisa. Iwepo nazo chiti mangwa yezinafanya na mena nyarara. Eko numeneko chadu. Dimeno ya tabi. Hanzi. Kuti muneta naro kana kutikisana. Nukuti wari. Hanzi, inini muzukuru. Zi. Imbai ini. Hanzi, inini andide kukunyepera. Kana kuti urumuroyi kana kukupomera. Ndinoda kuti iwewe nemaziso yako uzvionere wega pagirazi kuti muroyi akuroya dzinza ndiani. Ndikuzviziva hangu kuti une mishonga yakabata yakunjenga. Ndinokunze kuwa ndakaisa payadi pangu. Nantia pro iwepo. Hazvinakipa. Mushonga wako wakaisa payadi pako hatisi kuverenga. Iwewe ndakubvunza kuti uri muroyi here wakati hausi. Handisi muroyi. Ila na trenda chimbo ya Mungu. Ko iwewe wakasanduka kuita muroyi uchandibhadhara nei? Handina mari handisenzi. Ndokubhadhara inei pamwe zvine zvangoitiko zvisiri zvangu. Hani atora desha. Ora zvakanaka. Iwewe ndida kukubatsira mahara. Tatambura nguva yareba Baba muzukuru. Baba chinzwa imu. Nada za upora bika. Alright. Urikuona chinhu chabatwa. Nyarara vazukuru vangu. Zi. Musapikisana na urikuona ini chinhu chabatwa ichi. Handina kunotora chinhu ichi. Ndakatora uri mushonga chigadza pano payadi. Ndakaita kaini. Saka mukuramba mukutemera munyama dzenyu chete. Nyararai. Ndozvandakaita. Imi chimira munoona chichabuda chichaitika. Zvinosekuti batwa achabhadhara sekuru ndiani? Mutigara tawurirana. Tiwirirane tisata Muri kuramba. sekuru vachada kubhadharwa. Alright, yes, vazukuru vangu. Uyu ndambata. Ndara. Imani na zuranga. Nyararai. Umeno na mkadema yes, umeno. Mbelani umeno. Zi. Unoona mega pa grazi. Zi. Ndaizi vazukuru. Ndara sekuru budza mukomba nditika. Wakaenda pa Stray Media TV yobva kuti sekuru budza mukombo nawawana ndizvo naye. Uyu mundara munozvitarisa pa YouTube ya sekuru budza mukombe kuti achazotaura kuti kudii ndizvo naye ka. Panapa hagona kubvuma bhoza asati asandutsa kuita muroyi wacho ndizvo naye. Akaenda pagirazi akaona pagirazi akazviona bva asanduka kuita muroyi ndizvo naye. Right. Zvakanaka vazukuru muone zuva rakanaka. Chari naso. Limene inada ulichisira nta ndidauruka na limene na kwamanga na nasi. Ila wa chita zikulito sibambaze ntare. Limene ndakutenda. Izvi zvinhu zvichanopisirwa kumberi. Pamba muri kufungidzei baba pane chasarira kana kuti. Ana ndira kuna mene wedzimaizi. Zimairi. Mamba. Aiwa, izosiya. Sekuru ndozane kuti mushonga ndakatora ndakutora chinhu. Ini ndakapupura. Ndizvazvaro auchazviziva. Handichatozviziva. Wakanotora nezvazvaro izvi. Sekuru vakataura. Sekuru vakataura. Baba maregera zvachose kwatachero musoro baba. Bate. Chazwanga so wepo. Tato Steve. Bwani kuna watu wastai mene wanakara wanachitano kwa Ziyo zikuru wangu. Sekuru hadagenda. Sekuru hadagenda hadzi zvinhu zvikunopisirwa kumberi. Dai ngatisununguke mvura yabroda. Iwepo iko mkati moto sile. Uyu ngapinde mota tendo. Mota. Batsire ipa. Pano papi pachoukira. Mvura Chori tu fedele. Pasei sauto ngono. Vamos embora.
This is Yabuda TV, Hakudima CV, Sly Media TV, and Sport and Dream Street in Azone and Upper News in Daka Wonder name of views. Sly Media TV, Mandi Chinjira ang my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media. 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 Kuchinja vision ya mageto youth. Kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira sema geto youth, kutipa gwarara mangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media.